vanoisa promise yekuti I will make him also into a nation. So kune vamwe vanhu vane blessing iri undercover zvekuti vanozikanwa variko zvavo ana the God of Abraham, Isaac and Jacob, but Mwari pane paanongomira ombotaura naAbraham kuti but uyu manje uyu I will also kuinclude kuti vamwe vese makanzwa nichavadai but uyu ndada ngomuti apinde muprogram. Pane time yekuti Mwari vanogona kuita zvimwe zvinhu zvaunotya kuti kune vane mazita vanozikanwa vaideserve zvinhu izvi but vangotiwo and also nenondikwa nemuprogram. Saka panapa mukomana ane a promise yekunzi I will also make him into a nation, but nyangwe ane promise iyoyo kudzingwa pamba nekubva pamba Mwari vakutendera. So there are times yekuti shoko raunoparidzirwa haripindirane nekwauri kuenda nezvauri kusangana nazvo, yeti Mwari vachiti I will also make you into a nation, but vanokutendera kubva pamba pane zvese uchienda mugwenga, but the sure way raMwari harisi kuzochinja, but situation yako iri negative zvekuti unotadza kuzviinterpreta kuti ndakanzwa Mwari ichokwadi here, sei ndakakusangana nezvizvi mudesert place kana Mwari vakati I will also make him into a nation. And imwe challenge iripo ndeyekuti mukomana uyu haasiri akaudzwa zviri kuudzwa vamwe vanhu I will also make him into a nation. Uyu mwana mudiki haagone kupiwa message. So the unfortunate part ndeyekuti message yake haina iyi ine vamwe vanhu. So vadzingwa pamba amai nemwana ndokubva vapiwa guchu remvura or a bottle of water nechingwa ndokubva vaenda mudesert place. Pamba paAbraham pane mombe nemakwai vakabva vane bhodhoro remvura nechingwa, but vane promise yekunzi I will also make him into a nation. Pane paunofungidzira kuti ndinofanira kunge ndine something chinobatika kana Mwari vane promise nefavor nelife yangu, but pane pamwe pakuti Mwari varoda kutanga newe palevel yaunonzwa sekunga una Mwari wacho nekuda kwekuti pari kubviwa apa kana Mwari ati I will also make him, uchaona kuti pane imwe making yaMwari isinga include zvinhu zvaunoda kuti dai wapiwa. Uchida kuti dai ndapiwa mombe kana makwai senhaka tiri kubva pamba apa, but Mwari vari kuti I will also make him into a nation, obva kuti mvura nechingwa onzi I will make him. So sometimes hatitangire pakafanana ma-ingredients atiri kuenda nawo kumaking kwedu mamwe acho haaite. Vamwe vanotanga vainazvo but vamwe nyangwe vasina chavainacho vane zvavachaita nekuda kwokuti the sure word of God riri pamusoro peupenyu hwavo. Saka vanhu ava vari kudzingwa mbama Abraham vari kutoenda kudesert places. Bhaibheri rangu rati pavakasvikako vachidzungaira nenyota, Hagai wakaita pfungwa yekuti handingaone mwana uyo achifa, regai ndonomisa pasi pechikwenzi ndonogara at a distance. Challenge number 1, Hagai haasiri audzwa kuti I will also make him into a nation. Mwari vataura naAbraham. Saka problem ine mukomana ndiye kuberekwa kumusana kwemunhu asina information yelife yako, ende ndiye unoswera uchifamba naye. Saka uchiona kuti pane paanongokukanda kwachiti unofa nokuti haazive kuti Mwari vanoti kudii concerning your life. Abraham ndiye audzwa kuti I will also make him into a nation. Hagai haana kuzviudzwa. Saka Hagai ndiye ane musana unotakura munhu asina information yake. Zvinoita kuti unogona kupinda church kusina message nechekuita neupenyu hwako, but uri munhu wakada church. Okay, John chapter 9. Murume akaiswa mavhu kumeso naJesu akanzi enda unogeza kurwizi Siloamu. Haana ngonzi enda unogeza. Jesus mentioned the river by the name, which means ukaenda pane mvura iri close ukawana vanhu vanokubatsira kugeza maziso, you will be clean but you remain blind. Why? Nekuda kwekuti kune chekuita newe. Bhaibheri rangu rinoti hanzi Siloamu means to be sent kana kuti kutumwa. Kurati Jesu ari kuti haisi yese mvura inokunatsa, kune yakatumwa concerning your issue. So vanhu vabva pamba paAbrahama vari kudzungaira mudesert place, but Hagai aita pfungwa yekuti mwana uyu ndofunga anofa, regai ndongonoviga pasi pechikwenzi apa ndokubva aenda at a distance. Yeti shoko raMwari riripo rekuti I also make him into a nation, but zviri kuoneka physically ndezvekuti mukomana anofa. So there are times yekuti unofungidzwa ndofunga dai Mwari vaneni, dai vanhu vachimira neni, vamwe vacho vanokudhampa, vanonokuisa pasi pechikwenzi votosiyana newe. Remember kuti amai vane love, vane rudo nemwana, but ukaona vakuti ndaakumusiya uku ndiende hangu uko ndiregere kumuona achifa, kuda kuti vatoconclude kuti hapana kuri kuendwa uyu anofa uyu. So the two of them began to cry. Bible ndokubva rati mutumwa ndokubva aburuka kudenga akati Hagai regera hako kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Statement inorwadza kuti uri kuchema woudzwa ndichiregera kuchema nokuti pana ari kunzwika, iwe uchitochemawo maybe hausi kundinzwa. Hagai ari kutochema ndokubva anzi Hagai chiregera kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana.
which means nyangwe tiri kutaura neweyo hapana chatiri kunzwa. Pane watanzwa akonzera kuti tiburuke titaure newe. Mese muri kuchema but pane ari kunzwika. So ndopandakanzisa kuti nzeve dzedenga adziresponde ku volume. Bible rangu rinoti the blood that speaks better things. Chinotaura kuna Mwari I relationship kana kuti blood ropa. Why? Nokuti Ishmael is the blood of Abraham. Saka pahari kuchema Mwari havasi kunzwa Ishmael, vari kunzwa Abraham. Because the blood ndori ne identity. So asi Ishmael ari kuchema ndiye Abraham ari kuchema nokuti ropa ndori rinotaura pamberi paJehovha. So Haga ane volume ari kuchema saamai but denga rati hatisimbonzwa iwewe. Nyangwe tiri kutaura newe hatisi kunzwa hako iwewe. Ndakazvidiscover mulife. Kune zvimwe zvinoitika muupenyu hwangu. Kwete nekuti Mwari vakanzwa munamato wangu but nyangwe ndakanamata havana kundinzwa kune munhu wavakanzwa. Tine zvinoitika kwatiri nekuda kweminamato yemwe vanhu. But kungoti vhesi pamwe wakaijamba Mwari vanogona kutoadresa iwewe dambudziko rako but havana kunzwa iwewe. Une dambudziko rokutochema but Mwari pavanounza help hakusi kuchema kwako kwaita kuti vauye kwauri, pane ari kuchema. Saka sei vauya kwauri inyaya yekuti number 1 you are related, number 2 solution ida kunzwa naMwari on the ground kuti mushande nayo inodemanda maturity more than need. Nokuti tsime remvura rinotoda munhu anogona kushandisa kuti ape mwana mvura. Vana vakaenda kutsime vanofira mutsime. Urati Mwari pamwe pacho help yaainayo inokuuraya kana usati wa the Haga type of a Christian anogona kuoperate netsime. Mwari arikuda kupa vanhu mvura kwete yemubhodhoro yemutsime. Saka tese tikashanya kana kuenda kumusha tinotyira kuti vana vasaende kumatsime. Tsime imvura, mvura upenyu, but upenyu unotora upenyu hwevanhu kana vasati vakura. Sapari pambotu paunochema kuti Mwari ndiitire chakati, vandoziva kuti unotofa. Breakthrough kumunhu asiri mature I break down. Joseph pane paakaudzwa kuna Matthew chapter 2 kuti tizai nemwana, Herod arikuda kuuraya mwana. Mwana wacho wari kunzi tizai naye ndiJesu. And ari kutaura izvozvo ndiMwari ari kuti tizai. Oh, indakanzwa kuti kana una Mwari unoramba wakamira, chinouya chese chinokuona nokuti una Mwari. Verenga musha. Mwari akatotipa Jose kuti dai matotiza. Hazvireve kuti Mwari havana simba. Nyangwe Mwari vaine simba, Herod ane simba pamusoro peuyu nokuti achiri mwana. Bible rinoti nyangwe muridzi wezvinhu achiri mwana anoramba ari pasi pevanhu vanomutungamirira. Saka uchaona kuti Herod at a certain level he was a threat to life ya Joseph naJesu. Zvekuti Mwari akatoudza vanhu kuti apa panotoboda covering, apada anointing, panoda tsomutsoma. Bible kai kutotiza chaiko uina Mwari wako. So kunzwa kuti Mwari vari tiri kudii musituation kunokosha nokuti unoona kuramba wakamira ukafira mari. Wotone sekunge Mwari vakurasa gamba vaitoda kuti utize. Tiza ine mwana nekuti Herod ari kuda kuuraya mwana. Sei vari kutiza naye mwana? Jesu akauya wani kuzotifira. Ko ari kumbotizirei kana achida kuurawa? Haana kuuya kuzourawa, akauya kuzopa upenyu hwake kune vanhu vaifungidzira kuti vari kumuuraya. Wandiri kuparidza Jesu haana kuurayiwa, akatouya kuzofa. Zoti vanhu vaimuuraya vaibatsira program yaafambira. So haisi murder akaitika isacrifice. Because ane power yekutova resist kuti varigere kumuuraya. But ichoice yekuti chindiuraya iye asingaurayiki. So Haga ari kutaurwa naye pano regera kuchema, Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Ada kunzi anzwisise kuti pamwe pacho Mwari kana vachikuitira zvinhu haisi nyaya yekuti uri right, haisi nyaya yekuti une zvaunogona, haisi nyaya yekuti wachema Mwari vakakunzwa, inyaya yekuti une relationship nevanhu vane voice rinonzwika. Saka uchaona kuti mukunamata Mwari ma relationships ane value. Achandakanakira handisike kumba kwemunhu ndochawakaipira nokuti ma relationship chaiwo anoshandwa nawo futi. That's why kuti Jesu atonza uye panyika
kwakatsvagwa mhandara Maria, kwete mhandara bedzi Maria anodana naJose. Relationship was the major key, kwete nyaya yekuti aiva mhandara. Why? Because Joseph, Luke chapter 2, ndiye wemba yekwa David. That's why pavakaenda ku Bethlehem, zanzi Jose akaenda na Maria nokuti Jose aibva ikoko ndewe rudzi rwa David. Rimwe zita raJesu anonzi mwanakomana wa Davhidha. Kureva kuti Joseph isenemu yechiri mudumbu raMary. Haasiri akakonzera kuti Mary ave nenhumbu. Ayo zvinezve mweya mutsvene. But the relationship yake na Jose is key. Okay, I'll give you this understanding. Jose as a carpenter, muvezi. Destiny ya Jesu kuenda pazvipikiri nemapuranga. Jose basa rake kushanda nezvipikiri nemapuranga. Kuti profession ya Joseph mu physical was a profession mu spirit ya Jesu chiri mudumbu raMaria. Zonzika this. Relationship ya denga risikuda musikana anobereka Jesu. Rikuda musikana anodana nemumwe munhu. Nokuti lineage ya Jesu haiuye nekuna Maria, inouya nekuna Joseph. Zvokuti dai Maria akaramba Jose, achiti tinoita zvedenga zvedu ndezvemweya, haigona kuqualify. Mwari vafunga kubatsira vanhu panyika, Mwari vafunga kutiponesa, he became man. Kune nyaya dzekuti pakasotova nemunhu munhu apone iko kuna Mwari. Aona mbozvinzwa. He became man. Mwari akava munhu kuti aponese munhu. Kune nyaya dzekuti ukatoshaya munhu uri pataiti nyangwe uina Mwari. Nokuti Mwari wacho neimwe nguva akatozova munhu kuti abatsire munhu. Akadi kuti ndokubatsira ndiri Mwari, akati ndikasatofanana newe unoruza. Munhu akatanga kunzwirwa tsitsi naMwari muBhayibheri haasi munhu anga ane dhimoni. Munhu anga asina munhu. Mwari vakati hazvina kunaka. Pazvakangotanga kuipa, hapasi panga pane munhu ari possessed. Zvakangonzi hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Iye aina Mwari. Mwari ndobva wanzwira tsitsi munhu wavainaye kuti uyo ari pataitu. Andeni but anokuvara munhu. Why? Because prophetic message yekuti be fruitful, multiply. Nyangwe uina Mwari, haugoni kumultiply usina mudzimai wacho, mukadzi. So kune ma-issues yekuti Mwari vakakutarisa vanoti dai awana munhu. Mweya unawo, ndimi unadzo, munhu hapana. Kushaya munhu inyaya hombe, bvunza musikana arida kurorwa. Haana imwe problem hombe, haana munhu chete. All right. So haagari kutaurwa naye. Sei denga rinoda kutaura nemunhu iro risina kunzwa munhu iyeyo. Nokuti solution inoda kuiswa naMwari inonzi tsime, inodhimanda munhu akura kushanda netsime, haisi mvura yemubhodhoro. Saka Bhaibheri rinoti kumba kwaAbhurahama vakapiwa bhodhoro remvura. Vamu desert place, Mwari paakamuvhura meso akaona tsime, ndokubva atora bhodhoro rake akacheresa. So Abraham is also a prophet. Haana kukupa bhodhoro remvura, akakupa bhodhoro richashanda kana mvura yapera. Maybe haugoni kuzvinzwa nyatsosanangura mushe. No matter Mwari ashanda newe zvakadii, usarase mabhodhoro emadzibaba. The teaching and the knowledge of the fathers. Pane zvimwe zviri kuitwa naMwari achitishandisa this generation dispensation iri. Kwete nokuti takarurama. Inyasha dzenguva, in the last days I'll pour out my spirit. Sons and daughters will prophesy. Now in the last days, when the holy generation is available, I'll pour out my... The prophetic move in a zvekuita ne dispensation kwete holiness. So you don't go profit wacho vane nyaya yo vachiprofita. Ndatopedza. Unoenda deeper ipapa ku Zimbabwe. So, haagari kutaurwa naye. She knows how to deal netsime. Solution yaunzwa naMwari ndeyekuti vanhu vave nemvura. But mvura yacho yaiswa mutsime zvoti pari kuda control, pari kuda discipline. Nokuti unogona kutowira mutsime ukafa, iyo tsime uri upenyu. Zvinhu zvese zvakanaka zvaunoda zvinogona kumiswa nokuti hausati wanaka pakugona kudhila nazvo. Imagine uchinonoka kuchechi nekutsvaira 2 rooms ku full house. Uri sample ye disaster.
Bible rangu rinoti anovimbisika muzvishoma Mwari vanomutrusta nezvizhinji. So prayer yezvizhinji discipline pazvishoma zviripo chete. How to manage inyaya hombe inogona kuti usatombopiwa blessing yaunochemera iyo Mwari nyangwe vachikuda. Genesis 2 verse 5. Bible rinoti Mwari havana kutendera mvura kunaya panyika nokuti kwakusina munhu unorima ivhu. Man was already created. Genesis 1:26-27. He created them. He blessed them. But ndo zvanzi mvura haina kunaya nokuti kwakusina munhu. Kwete munhu bedzi, the type of man anodila nevhu, anomanage the garden. Plan ya Mwari garden. Pakashaya gardener, the garden becomes a jungle. Kureva kuti Mwari vanoda munhu ane the ability to manage the blessing. Jesu nyangwa aine power rekuita minana. Chingwa pachakasara, John chapter 6. Akati vantorai mabasket 12 murongedze chingwa chasara. Kunongerera mafufu zvasara. Iye aine power reminana. Iwe haugone minana unorasa sadza. Jesu wako anonongerera. Aunambondinzwa. Ane simba rekuti ichi chasara rasai ndinodeclare chimwe mangwana. Nyangwe ane the ability yekuita miracles. He had a management ability. Haarase zvinhu, hatore zvinhu careless nokuti zviripo. Anoti nyangwe munana nesimba zviripo. Ngati manage mafufu ane nyaya. Tarisa marasiro aunozviita kupfachura kwaunoita. Munana haugone unototenga ine mari yacho uneshoma but unorasa. Indakura nambuya vaindudzwa kuti sadza hariraswe webva ukanyama yeu. Ability yekumanager. Why? Because you never know about tomorrow. Ane simba reminana, chingwa chikasara anononga uchengeta, iwe haugone minana unorasa. Tsime rinoda the ability to manage. Chinhu chakanaka ifavor yaunzwa naMwari, but munhu ngaazive kuti nyangwe ifavor yaunzwa naMwari kune rimwe zera risingatenderwe kuona tsime. Mwari havana kuvhura meso aIshumairi wavanzwa. Mwari vakavhura meso aHaga asina kunzwiwa, nokuti nyangwe asina kunzwiwa anogona kushanda nezvinoda kuprovidwa. So it's easy kuti denga rizive kuti prayer yabva kuAfrica. Why? Because kuAfrica tinoda kupinda basa kwete kuita basa. Because hatati agona kumanage profit tinoda dani salary. Chimofunga madadira unoita nepay daily profit ye company. Ndakura mapurazi kai. Forumana igwana kuita wakadzi 3 newana 8. Murungu wacho ane mwana 1. Mukadzi 1. Muridzi wepurazi mukadzi 1 pana 2. Aforumana wakadzi 3 pana 8. Apa pane problema. Wepay ndiyari kutopanika. Kugona kumaneja nyaya iripo kunoita kuti mumwe avhurwe meso asiri anzwikwa paprayer. Kuti Mwari vakarespecta maturity more than tears. Hatina kukunzwa uchichema but takada kuti iwe uchiona tsime. Ko Mwari munopire minana vamusina kunzwa nyanga vasina kunzwiwa but imi wanzwiwa wacho mukatenderwa kuona tsime munowiramo. Sapane mwingu yekuti Mwari avangori when you cry you attract God's attention. When you are mature you attract the blessing or the instruction. Saka church iri pa level yekuti we are three generation ya Ishmael. We cry a lot. Tinochema kuna Mwari, tinonamata tichichema tichitsanya tichidi, but asata mature kuendla. We are not heavenly minded to be earthly useless. Kune knowledge Mwari vakachengeta Moses nenyasha dzavo muneo river. But Moses aiflota nekuda kweskill ya amai vakaruka basket. Basket harisi grace art. Chakapa Moses kuflota muneo river art kwete grace. Grace dzaimupa security kuti sajikwe nemakarwe. Chaita kuti aflote kuruka basket kwa amai. Problem yedu mabasket atiruke. Tinongoti kune nyasha dzinotichengeta kumvura. Moses akachengetwa nenyasha kurwizi, but chaita kuti aflote parwizi pamvura
ati amai vakaruka basket raakagona kuflota ari mariri. Saka problem yako basket hapana. Toda kuti Mwari vaite zvishamiso, munoshamisa zviratidzei, vachakukwenya nowo unoshamisa. Why? Because mind yakapiwa munhu naMwari inosorova dzimwe nyaya dzisingade prayer. Do you know kuti brain dzako blessing, gift? Kune dzimwe nyaya dzinongoda thinking kwete praying. Kune nyaya dzinoda wisdom, knowledge, not prayer. As church 3 type ya Ishmael, we pray. We answer the prayer kaipa. After praying and crying, acquire knowledge. Nokuti Mwari wacho anobva ati kudi vanhu vangu vaparara. Ukanzwa achiti vanhu vangu type inonamata. Hasitari kubhawa. Saka kuti type inonamata but inokuwarira kusaziva. Indefunza kuti kusaziva kwacho kuri spiritual. Both realms, kusaziva zvinhu zvemweya nekusaziva pazvinhu zviri panyika. Jesu ane simba rekufamba pamvura, akambofamba pamusoro pemvura. But pane time yaakakumbira bhoti rapita akaparidza ari mubhoti. Achizviitirei? Nokuti paaenda kurwiza achida noparidzira vanhu vakaunganawa. Anotoziva kuti ndikangomira pamvura ndichiparidza hakuna anomira. Why? Nokuti paakatozofamba pamvura vakatomudhauta vasi vana vesangano vatori vafundisi futi. So akatoziva kuti vanhu ndoda kuparidzira vatori wese zvokuti ndikangoita munana pano munana wangu unondiluzisa vanhu. So kune nyaya dzinoadreswa nethinking. Jesu aibvunzwa ka, Ishe muri kuti muchadzoka, munodzoka rini? Kumashure kwesatara ina baba tiri vamwe chete. Hakuna baba uchavanoita mwanakomana wanhu asingaoni asingazive. Aitaura nyaya yebondi iye nababa. Aona indini aona baba. Ndobvanze muri kuti muchadzoka munodzoka rini? Ndokubva ati handizive. Imi nababa muri one. Wakatobva futi kuna baba. Aona iwewe aona baba. Ndichadzoka rini? Handizive. Sei ari kuti handizive? Nokuti aziva kuti sei vamubvunza. Vari kubvunza vari dangerous pakuti vakangoziva date vanomboushura vachitarisa kalenda. Shasha isati yakuuya. Nokuti concept yacho ndeyekunamata misi nenguva. Garai makarinda nokuti hamuzive nguva. Nokuti mukaziva nguva mune metsi dzamuchaita. So Jesu waipindura mubvunzo, but atanga apindura mubvunzi. Aziva character yaari kubvunza kuti vanombozvitsvagirei zvemadheti. Munhu ane meti dzake. Imagine uchizwa kuti Jesu ari kuuya next year muna June. Unomboita tuntu kwako ka. Kungopinda muna April wa serious uzati tapadhuze. I'm sure that's why iye achini ndichadzoka sembavha, iye asiri mbavha. Statement here is a bit controversial. Jesu asi mbavha, but anu ndichadzoka sembavha. That's why pamuchinji kwakati kune mbavha hande. Kupurwa kuti handisi mbavha ndakudzoka sewe. Saka muchindoende achatitengesa. Kuti maya wanzi Jumanu nguva ai vakavarairwa because ada kudzoka sembavha but iye habe. Saka anotoda impartation, knowledge yetsotsi. Saka akati kune rimwe tsotsi handei because madzokerero angu ada character yako. So chese chauri kuchemera kuti Mwari itai, misodzi yako yakaonekwa, blessing yacho iri kuuya manje, ine zvainodhimanda. Kwete zviri muspiritual, even muphysical realm and understanding. Unoziva zvakaitwa nevarungu so. Varungu vane wisdom dzavakashanda nadzo. Vaiziva kuti one day vanhu vachavarwisa voita independence. But kuti urambe vachiti dominator, mutime yavanga vakati colonizer, vakaisa ma-systems, ma-structures, anosiya gap rekuti ivo vari superior than us. So chinoti tavarwisa nepfuti vaenda, tonyora tsamba kuti we are open, come back. Izvo zvino moyo kononzwa dai vauya. Vakatodzingwa nepfuti papasina kumira mushi. But moyo wako ngoti asi vakadzoka asi tinogona kuchinja life. Asi vakacreate a system yakuti kana wakafighta sei panopera fight unoshedzera kuti asi dai mauya tatabona kuti life yedu yaita mushi. Wisdom.
Wisdom vakacreate a system, a structure yekuti vanongosiya gap rekuti asi dai ari murungu. Ukatodarika nepapurazi kuti asi dai anga ari murungu. Ukapfuura nekumaindastry dai anga ari murungu. Vakasiya that gap. Rekuti kana ukangwara sei kana ukadii unongonzwa kuti but apa panoda iwo. Saka pahondo apari wene futi chete pada futi brain. Because unogona kurova munhu akaenda but osara kushandisa zvaaita nekuda nema strategies ese you borrow from them. Abona value in English kumunhu asingazivi kuti English language. Murungu akatyora Shona unonzwa achita try akaoma wena akati try. Ini ndikatyora English semoni yese yarasika. But amfundisiwo futi mapasitens anoashupa na anozvinetsereiko. Masystems avakaisa kuti tinoramba takaisa value kwavari because they knew kuti one day tichabviswa. Saka ipapapa asi zvinhu zvemweya istrategy, iwisdom, ibrain dzakaiswa paground. Kana musikana wakamupfimba nezita reShona ambotaura chirungu kuti zvityise. Iya itonzi makanyara unzwa itonzi plaxedes kuti zvityise so. Kanda statement ngari matirika. Plaki tambana plaki. Okay. So vanhu vadzingwa kumba kwaAbraham but pane promise yekuti I will make him into a nation. Problem yedu ndeyekuti tikatarisa Abraham kuti shuwa ndinzi ndigare kwaAbraham nemari yainayo yese ndikadzingwa ipapo ndinoita prayer yekuti Mwari andingabviswe ipapo ndiwanire favor yekugamuchirwa. Yeti kwaAbraham nyangwe kwakanaka Abraham ari waMwari, you are not meant to be there. Ndo imwe problem yekuti ukasakura spiritually unoramba uri panzvimbo yonga usingafanirwi kunge uri. Bozo uri kushanda nemaonero ako kwete nepfungwa yaMwari. Kana Mwari ati I will make him into a nation, kuti blessing yako haisi attached pana Abraham, God will make you. I will make him. Kuti inini Mwari ndazvipa a mandate yekudila nemunhu. But problem yemunhu ndeyekuti anda kuchemera Abraham nokuti Mwari haasi kumuona ari kuona Abraham ane mombe. Sanonzwa kuti Mwari mandirasa ndabvisirwe ipano. Yet making yake iri ku desert place. So two of them they began to cry and an angel come down. Ndokubva yataura naye Bible rangu kuti Mwari ndokubva vavhura meso aHagai ndokubva aona tsime remvura, which means Mwari havana kuchera tsime. Hagai aichema nenyota ari patsime. But in life make pane area dzakavarwa dzekuti aone solution ari pa solution. Kwaunochemera kuenda variko kwamwe wacho vanotobva ikoko vachiuya kuno. Maonero aunoita zvinhu uri panzvimbo ane chekuita nezvauri kwete mamiriro azvakaita. Patinotravhera tichidzoka unoona kuti mundege mune vamwe vanhu vari kuuya kuno kufuti. Isi pfungwa yedu iri kuti ndikangobuda muno, mumwe pfungwa yake ndeyekuti ndikaenda ikoko. Kune maonero ari different muvanhu to an extent yekuti vamwe vanhu vari kuchema vari pazvinhu zvacho. Zvinhu zvacho zviri available but semweya anozva kuti Jesu aifamba naJudas. Judas akafa nekucommita suicide. But rimwe zita raJesu anonzi life. But pane akaluza life achifamba na life. I am the truth, the way and the life. Ndokubva afamba naJudas. Judas ndokubva aluza life achifamba na life. So kuva pedyo nazvo zviri kuti zvino unozvibenefita. Imwe shasha yakaenda kuna Jesu zikanzi Ishe nditendere ndoda noviga mudara wangu. Jesu ndokubva amudza rafu. Ukainzwa unofunga kuti rafu zvanzi rega vakafa vege vakafa. Hakuna chitunha chinoenda kunamo. But inda Jesu achiti rega vakafa vege vakafa. Ari kuti inini ndinonzi resurrection rimwe zita. Ndinotomutsa vakafa. Saka kana wauya kuna anomutsa vakafa uchikumbira time yeburial wakatofa mhanya. Because understanding yako muna Kristu aizve. Pane kuti ati Ishe handei baba vangu vafa noti inoda kubata time yeburial mudara. Ndozodzoka ndokutevera. Hauna need yekunditevera, enda kune vakafa because wakatofa. Hauendi pana resurrection unochemera time yeburial. Pari kudzingwa Hagar naIshmael pari so painful. Why? Because vari kubva pamba pane zvese vachienda mudesert place. Pfungwa yako ndeyekuti dai Mwari vaneni, dai ndisina kubva pana ndiri paye. Dai Mwari vaneni, vanhu vaifana kumira neni vaifana kundidzinga. Pane pamwe pokuti Mwari vakatova newe.
vanozvitendera kuti ubviswe ipapo. Haga naIshmaeri havana kubva by choice, vakadzingwa, and God was in it. Sure word of promise iri pamusoro paIshmaeri haritadzise vanhu kunzwa nyota nekupererwa nezvinhu. Iyo promise iripo. Saka akatora mwana akamisa pasi pechikwenzi ndokubva aenda at a distance. Mwari ndobva ati tanzwa kuchema kwemwana. Aripi? Enda unomutora. Aripi? Mwari anoona pese. Oti mwana wacho aripi? In other words, Mwari vari kuedza kupa Hagai information yakuti kune vamwe vanhu vane zvipo vamunoda kutsikirira kuti tikunzwei imimi, but tsika yedenga inonzwa wacho wamuri kudzvanya kudarika imimi mune platform. Kana Mwari vakaisa nyasha mauri, kana vanhu vakaedza kukuisa mukona, kana vakakukanda kupi, Ruth ainhonga zvakasara mumunda ndokubva azonhonga muridzi wemunda. Ana Ruth vanga vasiri kuita harvesting, vaita inonzi gleaning, kunhongerera. Kune aitova maharvesters vaikohwa, kogoita vainhongerera kumashure. But mukunhongerera imomo mukaita nyasha, unonhonga muridzi wemunda. Kune vanhu vakareiswa naMwari from gleaning to ownership. So mwana uyu aiswa pasi pechikwenzi. Handidi kumuona, but denga riri kumuona wausuda kuona. Kana vakasada kukuona, hanzi handidi kuona mwana wangu achifa, but denga rinomunzwa. Asiri kuda kuonekwa nevanhu, denga roda kumuona. Saka akaenda kunotora mwana, nokuti Mwari vamuvhura meso. Vakatanga kurarama. Mwari vamupa source, well of water, but Mwari havana kumupa bhodhoro. There are things zvinoprovidwa naMwari mulife mako, but kune zvinhu zvakaprovidwa kare through other people. Zvokuti ukasagona kurespecta the elders, sometimes you will miss the bottle, ende mutsima munhu wike pasina chekucheresa. Samuel kudanwa kwake naMwari, Mwari vaitoshandisa voice remunhu wavakambodana kudhara. Saka Samuel aimhanya kuna Bishop Eli. Oti mandidana here? Eli wazomudza kuti uri kudanwa naMwari. Ari kudanwa naMwari, hazive Mwari. Kwaari kumhanya kunotaura naye, ndiye anoziva kuti ndiye Mwari ari kukudana. Mwari matenderi munhu kumentwa nemunhu wamusiri kutaura naye, pane kuti wamuri kutaura naye amente munhu wamakasiya. Mwari vari kumupa understanding yaasina kubvira aona, nekuti Samuel kuti aberekwe akadeclare mulife yamai vake ndi Eli. But nokuti vapfana hava kutaurwa navo vanoona kukangana kuti zvakabva nekupi, nokuti ndivo vaakumunzwa. Vamwe vanhu vaunoshore nekutarisira pasi ndo vakaita kuti zviitike. Inyaya yekuti wanga usiko. Haana akaunzwa unzi chienda kumba Mwari ngaakuitire zvaunoshuwira. Ndokuberekwa kwaSamuel, ideclaration raBishop Eli. Saka Samuel Mwari vakataura newe, unogona kutsvinyira Eli. Saka Mwari vanokopa voice raEli kuti upote uchirespecta office yakadeclare zvinhu mulife mako. Because most of us takarasa mabhodhoro. Bhodhoro rekwaAbhurahamu richiri kushanda iro mvura yapera. Nokuti Mwari havakupe bhodhoro kana wakapiwa bhodhoro, vanokupa tsime remvura. Problem ndeyekuti wakarasa bhodhoro. Samson akatenda kuti prayer inoshanda, nokuti paakabviswa meso akanamata akati Mwari ndipeiwo simba rangu zvakare. Abviswa meso haana kunamatira kuti Mwari ndipei maziso ndione, akanamatira power. How can you win the battle when you are now blind? Ndaifunga kuti waitanga warespecta kuona ozonamatira power, but Samson wakaziva kuti handinamatire zviripo. Maziso hauna zviripo sei. There was a boy close to him. Bible rangu rinoti Judges 16. Akakumbira mukomana ayo pamberi akati, can you lead me? Munhu ari kuti can you lead me is a powerful man. Problem yako ndeyekuti when you have power you think you are a leader. Pamwe hauna kundinzwa, mirandipa sondokore mishado. Samson prayed and God gave him power. Ndokubva ati kumuonere padhuze, lead me to the two pillars of the church. Paakatungamirwa akanobata ndo paakauraya vanhu vakawanda. Kureva kuti Samson wakadiscover kuti having power is not enough. Ndakadiscover chinhu 1. Samson paari kunzwa simba rako rinobva kupi? He lied to them. Akati rinobva mumusoro. Iro richibva kumusoro.
because paanga asisina akakumbira kumusoro kwete mumusoro. Favor ina Samson, favor ombe yakaitirwa ndeye kubviswa maziso, iyo iri problem. But yanga iri favor according to calling yaiswa na Mwari. Calling iri pana Samson is to destroy the Philistines. Saka pese pairwa ni vaFilistia aisprova vamwe vesa osara ane umwe muFilistia because aizowana muFilistia akati nake. Saka panenge ana Delira wake muFilistia iye akanzoti urairiwo vaFilistia iye achifanukisa umwe wacho. Saka kuti calling inyatsoshanda mushe to destroy all. Ziso rako rine problem. Uri kuona muFilistia akanaka kuvaFilistia. Hakuna chimuFilistia kachine maeyeshadow. Unoona chimuFilistia but bozo kuti chine malashes baba chimuFilistia. So he was led. He prayed for power. Mwari vakampa power. But akazokumbira munhu, can you lead me? Kurati kune mwe quality ye leading yausina no matter you have power. Mukomana ndiye akamperekedza kuti ndikuratidze panobatwa. So patinoti Samson killed more kutenderera hedu Samson and the boy. Nokuti mukomana akabatsira kuti Samson awine, but vanhu vanonyotaura pamusoro pekuti Samson akauraya vanhu vakawanda, but kune kamukomana kakaurayisa vanhu. Iriko spirit yekukanganwika uriwo waparticipate kuti nchibude. Aunozviziva iwewe kuti chiri kuita kuti maclients azare kusaluni unogona basa but zita resaluni ndo rinofamba. Red Rose hakuna Red Rose iriko kuvanhu vanogona basa muRed Rose, but kune mweya wekuti kana maurayisa vanhu munongoti Samson akauraya vanhu. Zvinoita unokanganwika. Mukomana mudiki achema Mwari vakamunzwa. Favor inoda kunzwa naMwari inoda munhu akura kuhandla. Saka chechi dzimwe nguva iri mustage yaIshmael, we cry but hatisi mature ku physical things and understanding things in the natural realm. Nokuti Mwari pane pavakakumbira muprofita Jeremiah kuti Jeremiah enda kumuumbi wehari kwete kuconference. Mwari nda achida kuti vanhu vaende kumuumbi wehari kwanidi kuenda kuchechi vanhu. Nokuti kune imwe knowledge yaunowana kuhari kwete kumusangano. Iyo problem yako uri munhu wemusangano uende kuhari. Jeremiah enda kumuumbi wehari tine kasemoni katinako but kanoenda kuhari hari so. Kurati kune imwe knowledge yaunofana kuacquire in the physical realm inokubatsira kuunderstand the spiritual things. Favor iri kuriliswa naMwari inonzi tsime. Aitomboda too spiritual, inongoda kuunderstand kuti ukawira munofa kana tine bhodhoro tinochera topa mwana. Understanding iri natural inogona kuita kuti kana waishayiwa nyange Mwari vakunzwira tsitsi vanonzwa kuchema kwako but tsime vanotya kukupa. Pamunana wa Jesu ndataura chakasara chingwa hove dzakapera. Ameno kana kune version kuti hove dzakasarawo futi kadai hakuna. Jesu ari so powerful akawanza hove nechingwa but hove dzakapera dzemunana dzacho. Sei dziri kupera? Jesu aine power, tine testimony yechingwa chakasara. Anotoziva kuti pa maturity iye vanhu vandakatora kufishing havasati vamachuwa zvekuti havadzirege hove dziripo achinditeera. That's why Jesu paakatovererwa akaiswa kuguva, paakamuka akaenda kuTiberias kulake akaona mafishers of fish. Vanhu vaatraina 3 years to become fishers of men. In one night they become fishers of fish. Sa aitoziva kuti tichine basa netimu iri. Saka tikaita kuti mabhurimu mamwe asare, Peter anoziva mabhaya nemusoro. Kune imwe blessing Mwari yaanokupa in this way. Haakupe mari yacho, anokupa nyasha dzekuwana chinhu chacho. Iwe kuti ukati $100 unotanga kutaura English, uchine basa iwewe. Pawaya watomveti.
Eh, 20 rand wautounza kuti reti riri pachi 20 rand chingotengesa maputa aya. Tsime riripo, but Mwari vati ndega ndingotrust awa ndisina kunzwa, nokuti at least akura zvekuti anomanager wandinonzwa. Zvimwe zvinhu ndezvako but uri kuzvimanagerwa nokuti haugone kuzvimanager, hauna maturity. Unozari tsime ravhurwa nekuda kwaIshumairi nokuti ndiye anzwiwa, but haatenderwe kuona tsime iye Mwari vanzwa Ishumairi. Nokuti Mwari vanotyira Ishumairi patsime, but vanoda kuti Ishumairi anwe mutsime. Saka panotrustwa munhu anonzi unopota uchimucherera uchimutambidza. Kurati une zvimwe zvinhu zvako zvaunopota uchipiwa zvishoma zvishoma. Ndezvako Mwari vakapa mumwe munhu kuti apote achikupa. Anozati vana vawina wese murume vana vako saka vane senemu yako. But unototrust kuti mukadzi akuitire vana ivavo. Ndevako vana, but hautenderwe kuva nawo kusvika wane mumwe mukadzi. Zotaka ngoro wajadheo wavharwa. Ndikokuudzaka. Alright, rega ndisiye. Unomanagwa iwe une potential yokuita matwins. Boza andoona kuti pano tinofane nzara ne2 vari pawo. Potential unayo, but hauna the ability to manage zviripo zvacho. So unoona sometimes the church ime challenge yatinayo. It's good to be spiritual, it's good to know the things of the spirit, but we must also need time yokudzidzisana zvinhu mu physical realm and understanding the matters of life. Especially understanding the markets. Why? Because prayer haikuitse mari. Inokupa nyasha dzekuzoita. But kuti uite, you need to know what to do. So pamwe pacho hatidzidziswa kuti unodai zvinonzi kune nyasha. Nyasha dzichauya pamusoro pako. Iye one anoti I will bless the work of your hands. So if the hands are not working, the blessing is suspended. No matter the tears. So after tachema kuti Mwari tiwanire nyasha, takuda esemini yekuzonzi tingaitewo nezvei. Because he blessed the work of the hands. Bandakati problem yedu ndeyekuti pane patinongokota, munhu anokota paanoda. Shiri dzedenga hadzirime. Asi dzinodya. Ingwani panzi shiri wani. Pashiri ipapo unotonzwa kuti right, ndo mavhesi edu aya. Arega vanotaura vati shiri inozongofa, unofa nenzara. Mwari anoita minana akaita zvizhinji nekutaura izwi rake. Ane zvimwe zvaakaita with the physical understanding. Anozati munhu ese ari muno hamuna munhu akasikwa naMwari muno. Hamuna? Takabva kuna Mwari, hatina kumbosikwa naMwari. Vakasikwa ndemazita awo Adamu naEva. Rakatonyora vakasikwa i2, Adamu and Eve. Vamwe vese iresult yereproduction kwete creation. Ninga akabereka ningi, ninga kwete kuti Mwari akasika ningi, akazosika ningi. Aiwa, Mwari vakasika ningi, vakabereka ningi, akabereka ningi. So kune system yekuti inopushwa nevanhu to manifest. Kogoita system ineswa naMwari panzvimbo. Bible rangu rinoti he commanded miti, a seed must produce after its own kind. Haisi prayer, i declaration in authority and power. Kurati miti yese yauri kuona haisiri yakasikwa. I result yekuti a seed yakaproducer after its own kind. Saka zvimwe zvaunoti Mwari vachandiitira havasi kuzoita nokuti vakaita iwe unofanira kuzviita. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari asi anowanikwa kumaraini kwavo. Ya thinking. Enda ka conference unomutora. Tsime roparetwe pamweya. These are physical things. Mwari vakamvura mesa akaona tsime remvura, akatora bhodhoro akachera akatanga kupa mwana. You need systems, you need knowledge mu physical. Mwari anoropafadza, anokomborera, but check knowledge yawe now in the things zviri mu physical realm. Jesu akafamba na Peter pamusoro pemvura. Havana kupfuririra boti. Vakanopinda mboti. Azara tingangoramba tichibvakacha pamvura apa. Kune makaro ngatipinde mboti. Tambo demonstrate simba remunana but atipfuririre boti. Simba inaro rekufamba pamvura. Vakatofamba vachienda kunopinda mboti rine vamwe.
Pane panongoda bot. Ta anointing iripo, zodzo riripo, pane zvichaitika. Pane zvaunofanirwa kuita nokuti une zodzo. Promised land, I see promised the fruit. You can die of hunger or in promised land. Because the land is very fertile. But if you don't know how to till the land, plant the seed. Or in promised land, you can die of hunger. Very possible. Baba manutsi muchipiwa ari correct. Same class. Uneta mayu. Zvakuitenderana maringe ari kudzidziswa kwete mudzidzisi. Manutsi atakapiwa anga ari correct. That's why anga paside pangu apakapasa. Saka andigona kunyepera vabereki kuti maticha asanga asiri serious. Ko Timothy akapasa sei paside pangu. Kurati ndine tsika yekuconverta mainjisa kuma D. Software iri mandiri kuti chikauya chiri A choguma cha D. Character yangu inopindira. How serious I am zvinopindira. Saka wanzwa vanhu vachitopupura muchechi Mwari akandiitira zvakati. Itori assurance kuti muchechi muno muna Mwari but ari mufanira kuita nevamwe. Mumwe munhu akatopupura kuti Mwari andiitira zvakati, fara. Nokuti Mwari ari kuita zvinhu muno ngoti asi kuita newe chete ndo pane problem. You are in the right place. Ukona paitonzi pane nguva matestimony yasungwa 2 or 3 uri mu right church. But are you right mu right church? Ndo pane nyaya. Mwari makarangarira Joseph mukanomita mambo kuEgypt. Haana kusvika kuEgypt akaita mambo. Akasvika kuEgypt akaita garden boy. Mu place ye kingship akatanga apinda as a servant. Iwe haudi kuitiswa. Udangopinda paushe hwako. Kwasvika ndokwachanoita mambo. But asvikire muofisi anosakira pakudzura uswa nekudiri kumba kwa Potifa. Izvezvi utori mu right territory. But wakafoirira umambo wako kwa Potifa. Bosi kune dzinoitika ikoko. Kune kakutizana nikakumhanyisana kanoitika ikoko. Bosi Joseph aitiza mai Potifa. Iwe mai Potifa urotiza iwe. Unoona kuti nyaya yacho makatoichinja. Wese watinoyemura kuti akaitirwa zvinhu zvikuru naMwari, tinokangana kuti ane zvaakaita kuti zvikuru zviitike. Ndo pane problem. Mwari wa David makamupa nyasha akauraya Goliath. Dombo rakatosikwa naMwari, but sling it's many made. Sling hauna rongoshedzera kuti ndinongokanda Mwari anondipa nyasha. Sling chinhu chaigadzirwa nematehwe so in those days. Dehwe isaini yekuti kune mhuka yakafa ikadeura ropa. So it's a shadow picture ya Kristu. Kristu ari mauri ndiye anorilisa dzimwe nyasha kuti dziitike kwete zvauri. Ainya homberega ndise. Pane nguva mufundisi atifanira kugara pasi yechechi tombomira kutaura zvemweya. Totaura zvepanyama zvino kuti baba munoitawo nezveimuupenyu munozivei kudii. Uchaona kuti munhu atiri kunamatira ka. Nyange Mwari achinzana, alright, pakauya munhu pano ndikabata musoro ndikati from today be an engineer. Nyange muiziva kuti Mwari andiita zvishamiso ndozada apa zviita. Panoda kachikora. Enda kuparire nyaya kuti ndakanamatirwa ndaadhokta unosungwa. Nyange tichibhiliva maprayers dzimwe nyaya adziite. Let's be real. Tuchechi kwatiri kupinda kuri powerful baba. Ukangopiwa anointing oil ukadai. Anointing oil yacho ichienda panani anoita nezvei. Oil mafuta ka akafana nefuel. Ukaisa full tank kumota isina engine. Ingafambe ma kilometers mangani. Baba engine kana isiri kuita musho unofa nemafuta. Aya mafuta anokuuraya. Jesu auya kuzotifira pamuchinjikwa. Mwari vakatipa Jesu. But muchinjikwa it's a man-made thing. Saka pane chiti pa cross tikutaura nyaya dzevanhu.
chakaenda pacross ndo chakatiponesa, but panotoda cross kuti anotiponesere ipapo. Saka hapana ari kuveza cross. Todangoti atiwanire nyasha munyaya idzodzo. Basa chairo ukanamatirwa kwariwana unofanira kubata time. Kwete kusvika kuma 12 ndere nyasha rinopera. Ndokutaurirai. That's why choda even pa interview wabvunze chechi yaunopinda wakanamatirwa kupastor wako ndiani, vanongobvunza kuti munoagona here magetsi, woti handagone but my prophet is powerful. Unofira pa transformer. Unoraiswa na papa. Tsime ravhurwa naMwari harisire mweya, it's a physical well. Rinotoda a strategy and the ability yekuziva kuti mwana hatenderwi kuyapa. Wapiwa bhodhoro chekucheresa. Akazodza musoro wangu namafuta, mukombe unofashuka. Chinofashuka mukombe shadow picture cup zvaunenge wakabata. Anozodza chikwete cup, musoro, knowledge, idea, understanding. Chinozofashuka mukombe zvaunobata, what you handle and do. Problem yako uri kufashuka ndiwe. Wakazara zodza unachawinacho. Hauna mukombe unachakabatwa maoko. Anozodza musoro namafuta, mukombe unofashukira. Overflow haisi pa person, iri pa mukombe. Maoko ako anobatei. Pane nguva yatinofanira kuvhetana semakwete kuti mwechi nekurwisa zvekumushaka unzwa mwe chiti kwedu vanobata bata. Kwedu waroyo uri kwamuwazive. Chokwadi chaicha usati waroyiwa, ukaroyiwa ndarika stage yauri. Iwewe hapana varoyo aripo. Sauda kuti zvingoita chete because wakanamata zvofanira ngoitika. There are systems dzataka-ignore. Nokuti imwe blessing yaunoda kuti manifest in life inotoda wa mature even mu physical realm and understanding. Nokuti blessing imwe iri kuuya haisi yemweya. Iwe Mwari achida kutoponesa vanhu, he became man. Kuti akaita research kuti saMwari kuti ndiponese munhu handikwanisi kusvika ndaa munhu. Mwari ane wisdom ka. Akadi kuti alright handifanane nemunhu ndomuponesa ndiri kumweya iko. He became man to save men. Why ava munhu? He must save blood. Mwari wemweya hana blood, but when he became man ane ropa rinoponesa vanhu. Saka kuti pave neropa panofanira kuva nemunhu anotoberekwa muropa, musystem yeropa. Saka pane zvimwe zvinhu zvokuti zvinowanika kuphysical realm but zvichishanda as a blessing yepamweya, but kuphysical hakuna munhu. Even une anointing, une shungu dzekuparidza, haugoni unoparidza kana mutoilet. Iro richiti go ye therefore, but kutoilet haupinde uchirowa. Kurati wakanyatsa kuti balancisa mushi kuti inogo iri haite. E-thinking haisi nyaya ye-anointing. Alright, pinda mutoilet munhu achirowa message, ungamira uchiti powerful. Mushedzera kuti akomana tsano warwara. Mind yakapiwa munhu naMwari i-gift. Kune ma-issues asiri kuside reprayer zvachose. Jesu apedza kutsanya Satana akauya. Ndopandakazwa kuti fasting haidzinge Satani. Anowanzotaimira wapedza. Chakaita kuti aregedze Jesu, waitaura pamusoro pe written word, zvakanyorwa zvichinzi. Ari Jesu ari kutaura shoko rakanyorwa. Iwe una Jesu wacho, Bible hauna. Munozara tikuverenga Bible hachisi chipo, chido, i-choice, haisi gift. Tanofunga vane zvipo zvacho, hasi zvipo, i-choice. Data rawinaro rinopedza mwedzi rinotokwana Bible. Rinokwana. Hauna kuisa value pa knowledge. Mwari akakuvhurira tsime unofira mutsime. Saka ada kuti mbokura chechi anyanya kuita ana Ishmaeri. We cry a lot. Mwari vane zvavachaita tirambe takadaro. So tinoona kuti we just pray for the leaders of the nation. That's good, zviri mu scripture. Why not us become leaders as well? Safuka kuti chechi yekanzi inonamatira ma leaders amutenderwe kuti mu chechi muve nevanhu vanomachuwa voita politics wa ma leaders.
We pray for the leaders, but it's an opportunity again to become leaders. Politics. Politics, yes, but politics in international. Lot. Nakubvira ngochani. But ngochani wakakuwadza Lot vana vaka vana kurorwa. Boza akanogara nawo kusingadiwa wakadzi. Lot anakuva ngochani, but ngochani wakakuwadza Lot. Iye asiri involved. Why? Because pa akanogara nevana vanga vakanaka dziri mhandara. Kusarorwa kwevana vaLot inyaya yemudhara wacho. Mukanoti garisa kwakudiwa varume mune shuwa. Kuti hatinei nazvo zvavanoita hatinei nazvo, but zvavanoita zvine chekuitawo nemi amurorwawo futi. Saka tikaignore kupinda mumapositions of power anodemanda knowledge, understanding, influence yenyika, tinofungidza kuti mandate yedu is to pray for them. Imwe mandate ndeyekuti we must also become, nokuti Bible not when a good ruler arise. Toda kuvanamatira kana shungu yekuti da kuitawo tingi takarambidzwa. Ukada kudzidza nezvo zvinoona nokutsura so tai zvenyika unofa tapedza kuti unofa ngativanamatire. Sure, my time is done. Blessing iri kuya mulife mako inodemanda imwe growth, imwe understanding, imwe maturity in the physical things, understanding things on the ground. Munana unochemera kuti Mwari dai auita unokontenwa musystem iri natural. Tsime ravaona iri rinotoda bhodhoro. NdezvaMwari avavhura meso, but panotodiwa bhodhoro rekucheresa in the physical. Ari muzvati madiamonds, gold, zvipo zvakapiwa nyika naMwari, but hatizviwani nokuti takazvipiwa naMwari. There is mining involved. Mining is a skill, is business. Kuti muwane diamond renyu panoda mining, kwete prayer. Namata kuti I command platinum to come out. Panda zvinocheresa. Panoda mining hii art is skill. Yeti Mwari vakatotipa gold racho, but pakashaya mining hatiriwane. But mining haisi prayer. Yes, kune zvinhu zvaunowana through skill. Nyangwe Mwari vakakupa kuti ndechako. Who promised land uko? Land, kwete fruit. Sasa zvinogona kunetsa uri mwana waMwari. Zvinotofunza asi Mwari vakandisiya. Vanamba kuziya. Wakatadza kuziva kuti zvinogamuchirika sei, unozviwana sei. Ndiye anoti let the birds fly. Till today ostrich doesn't fly, and God does not lie. So problem ostrich iri pai, because it's one of the birds. Inotokandira mazai, itone ma feathers, but aisumuke asi Mwari vakati let the birds. Hakuna Bible rakanzi let the birds fly, koma ostrich are too heavy weight. Kuna ukatarisa ostrich wane clue, it's bigger everywhere. Kamusoro ndokachi vanhu vangu vaparara kumusoro hakuna nyaya. Iwe unoti iye munhu achizonzi kana apa nyika anofamba musoro uri mudenga, but kana achiuya panyika musoro unouya wakatarisa pasi. Chii? Sei achiuya the opposite way. Kaklu kekuti panyika pa wauya usati wafamba funga panoda musoro pano. Yonongoti ameno zvavacharonga iko kunofambira mahara. Kune achievement inogona kubatika through skill. Alright, chinoita kuti vanhu vanotamba bhora vaende kutraining chiivo vane zvipo zvebhora. Training ndeipa munhu ane chipo. Zvototi ukatorovha kuti training coach hakuise mutimu youne chipo. Kurati gift haisi enough. Achieve because of the gift. 2 Chronicles 12 verse 2 inoti kudi. Vana vekwa Benjamin, they were gifted in throwing stones with either right or left. Ma Benjamites ndowe kwana Saul. But akauraya Goliath ndiani? David. Angari mu Benjamite? No. Was he gifted to throw stones? No. Because ukaverenga testimony ya David, na chinhu chaakatema nedombo, zanzi bere rakauya shumba ikauya ndikabata ndikabvarura, ende Goliath abatwe.
Saka testimony ya David haisi valid pakuuraya Goliath. Nokuti zvese zvaaita uko hazvo zvaka Goliath haabatwi igiant. Unofanira kurova from afar. Iwe uraya mapero uchiita ekubata. Sei wakanosarudza kunotora zvisinei netestimony yake? Ane understanding yekuti Mwari havatendere chinokukurira kuti chikurwise. Saka wakaona so aita sekunge ari kukurirwa naGoliath, ndiso asiri kuziva zviri maari zvinouraya Goliath, nokuti ndivo vane zvipo zvekukanda matombo ende Goliath anofa nedombo. Saka ane gift haana kuachiva nokuti akashayiwa wisdom. Alright, imwe era yake akati anouraya Goliath anoroora mwana wangu, saka unomuuraya sei? Iwe uri baba wacho. Wakazvibudisa wega, unombomakwa iwe. Anouraya Goliath anoroora mwana wamambo, imambo wacho ndimune chipo chokukanda matombo. Saka kuti munhu atoqualify kuuraya Goliath afanira kunge asina ukama nemi. Nokuti amuroorani paukama. Saka lack of wisdom, not lack of gift. Pane time anofanira kugara pasi tichionesana mapoints elife. Kwete zvemweya mweya stereki. Taverenga bhaibheri redu tanamata toisa apa. Totaura rume tsime rinoparetwa sei. Vanhu hapana patinogara pasi todzidzisana kuti mari inoitwa sei, unoshanda sei, mari unowana sei. Tinongonzwa kuti Mwari une minana. Your financial door be opened. Inovhurwa kupi uchiita nezvei? Promised land kunotodyarwa. Iwe nyika yakaita independence, ura kuti kusununguka. Sei kune majeri? Isaini yekuti nyangwe tasununguka vamwe tanofanira kusungwa. Waibo chinonzi freedom, independence, chinogaidwa nemalaws. Haungopinda mushopo takasununguka baba ndipo 2 crates. Unosungirwa kusununguka. Tindo zvatakarwira ndipo laptop iri mushopo. Makarwa baba munochajwa. I'm sure ndovuka ndataura kwa dzangu. But chikumbiro changu mfundisi. Pane day rinofanira kunzi on Saturday kana on Friday. Tinambogara pasi. Timbobvunzana kuti vanhu vanoita nezvemuchecha. Bozi vamwe vane nhamo isinya kuti vakaroiwa. Havana zvavanoita ende havana zvavanoziva. Vanofunga kuti kanamata Mwari ane zvaachaita. Matsima akavhurwa ese emining anodemanda skill more than ma connections nekuti wanamata stereki. Ndisaka zvichibhohwa kuti mota dzinopakwa kubhawa dzakawanda dzinopaka kuchechi. Vekubhawa vanonamata aiwa, vanoziva zvekuita zvinoitisa mari yacho. Bible rover rati vekunyika vanenge vakati ngwarei kudarika vekuchiedza. Chakangwarirwa apa handi zvemweya, masystems epanyika. Ndokumbira tusumuke tinamate. Tsime rinogona kuvhurwa, but unogona kuramba uchichema nenyota saIshmael. Nokuti ifavor kuti Haga ape Ishmael mvura. Vamwe vanhu vakavhurirwa matsime nekuda kwekuchema kwako havakupe futi. Unotoziva kuti chichibude ichi ndini, but vanokudzvanyirira havakusimudzire. Mari yavanokupa nemashandiro ako hazvipindirani. Labhani akataura rafu kuna Jacob kuti mombe dzangu dzawanda nekuda kwako. Bo ndakaziziva kuti unonamata. Minamato yako iri kuenda unoblessa munhu asiriye nokuti newe wacho hauna mombe. I want us to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Ndiri kunamata Mwari. Solution yenyu paimuchaidzikisa kuvana venyu. Tipeiwo nyasha, skill, art, understanding, connections. Tigone kuoperata nematsima ya Jehovah. Favor yenyu yamuchaburutsa muupenyu hwedu kuti itibatsire. Tipoyo kunzwisisa chinonzi mining. Tipoyo kunzwisisa chinonzi agriculture. Tipoyo kunzwisisa baba, tipoyo kunzwisisa kuti chini chichibatike Mwari wangu chamakaunza pakati pedu chakudana Haga vakura pakugona kushanda nematsime. Baba ndiri kunamata, shift and move the church from the Ishmael level to become a Haggai. Tachema tive varidzi vezvinhu. Tachema maunza favor. Tibenefite pa favor yedu. Nokuti ndimi Mwari maratidza Hagai tsime. Asi mataura mukati tanzwa kuchema kwa Ishmael. Baba ndiri kunamata hatirambe tiri vekuchema tofa tiri vekupema. Kana tachema matinzwa matsime ngave edu. Kana tachema matinzwa mikana ingaive yedu. Kana tachema matinzwa mabusiness aya ngave edu. We thank you for your word in Jesus' mighty name. Amen. God bless you people.